Ayo shink flex reno fire moto. Mshona Levis Mbada Mbada senyuchi yekonera sezingizi paruwa inindi ngatokonyera ngazo mukande sekumba kumarara NAKAI ndakamudandeka NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai kana naye ndizvo zvandaishuvira Mwari yakadzadzisa zvinhu zvandaishuvira mwana uye kana ndanyura murudo anondinyurura ndanyura murudo chipo kuna Mwari ndiyo yangu shamwari anondida zvandiri andidire mari nding'aring'ari tichitamba chikudo wangu bhebho yoyorungudo Mbada NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai NAKAI vari kumaka-makai vari kuvinga-vingai NAKAI ndini ndakamudandadzi anoruma senyuchi yekonera sezingizi paruwa ini ndingatogonyera ngazo mukande segumba kumarara NAKAI ndakamudandega NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai gara naye ndizvo zvandaishuvira Mwari yakadzadzisa zvinhu zvandaishuvira mwana uye kana ndanyura murudo anondinyurura ndanyura murudo chipo kuna Mwari ndiyo yangu shamwari anondida zvandiri andidire mari nding'aring'ari tichitamba chikudo wangu bhebho yoyorungudo Mbada NAKAI kaise kundinakira murudo zvakadai nai ndichakuchengetedza kunge zai vegudu vanosara vari bwaibwai NAKAI kaise